Hazviiti zvitsano ndikasekera zvinhu zvakapusa kudaro. Even look me, andisekerere zvinhu zvakapusa kudaro ini. Mukuona zvaitika? Muzukuru wangu uyu mufana uya Chasura. Chasura wakauya nechibhebhi. Chasura wakauya nechibhebhi pano tsana. Wauya nechibhebhi ndobva ndaparumu. Ndaparumu kwauvharira. Handiti? Chimhandara chiri simati chisina kana problem chakadzidziswa hunhu namai vacho. Chasura wakwamai guru. Chasura wakwamai guru. Achitogona mari tsika kuti sei. Ndikati Chasura roora munhu. Asi kuda kutoora. Ndavapa rumu watorara usiku hwese watori imo. Nhasi akundudza kuti sekuru kabhebhi kaenda akasiya. Sekuru akana hunhu. Ndikati iwe nhasi wakunoti hauna hunhu. Wachekerera atokanganisa mwana wevanhu. Wachekerera muriwo. Handiti? Waubika, waisa mandomasi, waisa mafuta zvese. Washishisa muriwo. Wautaura kwai muriwo uya ndichaudiwa waushishisa. Wadi kusiya usina kushisha. You look the vegetable is bad after you nigi damage that vegetable. Roja zukuru zvenyu kandi memchidzitsana musikana. Atambozvifana then love zvinhu zvakadaro. Handisisekereri. Sekereri zvinhu zvakapusa kudaro. Nezera rangu rei. Sekereri zvinhu zvakadaro. Tete wenyu anonoka mani. Ndaida kuti ndikukurumidza kufamba. Ya vanovuya. Namuri ndagara zvinasi. Nekuti ngoti nguva chete semunhu unenge uzana murumwira doro mupoto. Murumwira doro mupoto. Uri kuyoza. Mumwira doro mupoto tsaka. Doro mupoto udi? Aiwa mva ndirumwira doro mupoto tsaka. Radi. Zvine uchapa izvi. Uchapa muri kutoita. Mobikigwa. Tsano siyane nene mazviwa. Siyana nene tsano mukana ndakanyarara musiyane nene. Aiwa apa tisukona naso ngozama kukonisa izvo zviri smart. Zviri smart ndezvi. Mungade matora glass kumwira doro muglass. Saka ipoto yekudhenga kwenu. Ipoto yekubikira. Tese toda kudya zvinobikirwa imomo. Wait me, I want to look for you. Chiita muda kundonesa baba bata. Chiita muda kundonesa ndimotofatira kuona ndinguita zvinhu zviri wrong. Naita. Zviro ngandene ndezvi. Amungamwiri doro mupoto kata. Tsano. Chero tete nyacho yezviri tsano wanga chimwira doro mupoto. Vangubvunza nemaglass kwa kusinero kitchen. Tsano. Saka mungu ndikuita kuchapa. Uchapa utsa. Alright. Tunombo calculate right muone sana. Poto aimwigwi doro tsa. Mambo mwadoro. Izvo zvichako zvichagere imingo. Ndati makambomwa doro here tsano. Muri munhu kuchechi mimi makambomwa doro. Handina that's ndiri kuti musamwira mupoto because vamwe tese hatizorikwanisi kudya chikafu chechi chibikirwa mumapoto evanhu. Tsano. Panapa kapa. Ndipa tsano wangu ini original. Vakashaika panapa. Handiti? Avana kumbevheka vada huadhiminise zvamuri kuita. Takagara natsano vachikarwara. Vavana vachiri kurangwe. Izvo zvanhau zvibvunza tsano imini ngobvuma ikuonesa ika. Hamuna kuzviramba? Imimi nekuti nhasi madanana tete vangu. Nekuti tsano vakashaika. Makuda kutotora uadhimini. Kuendai vandirobata mweya wavo kuti usabuda here. Tsano musataura rafu panyaya yekufa kwatsano wangu handiti? Mukudya sadza ratsano wangu handiti? Makuda kubuda kusaidzana aiwa ziva mashoko ekutaura handiti? 1 izveso tsano wangu wakashaika mukatora mukadzi wavo. 2 mwana watsano vakasiya mwana mucheche panapa akashaika handiti? Hamuhwi kana kusvoda kuti munhu yanga ane mwana mucheche mwana washaika iko zvino mukuvata muchiyamwa muita. Kwandi ndakauraya mwana wacho. Ndakauraya mwana wemunhu here. Makadi kumira pambonyaradzwa handiti murume asati ane gole mwana haana 2 months. But imi muri kuramba mangoti sona natete wangu kudara natete wangu handiti? Aizvo mototaura natete. Natete wenyu kuti chi? Natete wenyu kuti chi? Chipo chamari mwana asati kana atomboputika. Muruzvitaura noti ndakutsiura here kana mama. Aiwa takutoonesana zvinhu zviri fair zviri kwauri chamari zviri kwauri. Ngoziva ungati iwe mwana asati aputika pasi apa handiti? Yo. Saka nditsano murutaura kuti zvese izvi mamagara muda kutaura kana murutaura nekuti hamuda kuoneseka chete. Natadzei ipapo pakuonesa kuti kuosa zvinhu zvechokwadi zvinhu zvingori. Hapana chokwadi chamurumbotaura apa. Tsano ndiri kukubvunza kuti when look kamwana kasakatoka kaputika
kumakuwa handiti kwendende kakaurayira kuraji tsana ngomira ndi taura musandi overtake man tsana wangu cha original muridzi womukadzi wamuri kudana naye haana kumbodi overtake sizvo muda kuita izvo why unasi kupidza mugroup mamwana madotera admin siye ngidare kati kuti mwana watete asati aputika pasi handiti imi matogara naka ndima kutoyama mukaka wewe ndimuri kupfeka mabhachi atano wangu handiti muri kuyama mukaka wakamwana kakasvawa ndima kupfeka futi mabhachi akasiwa natsana makutodya nhaka yakafika ichiyadikire pe nhaka dzacho mabhachi bhutsu ndedzatsano dzasakarira mugumbo menyu matrozi ndatsano dumbu chari makaritira pano kugerwa kumuri kugereswa natete vangu handiti ndizvo zvakutoda tete yenyu mobvunza tete yenyu ndowakandunza pano vakakunzai pano otherwise utoswera nitotaura nemi notopikisa nemi ndenditowesta time yangu tsana muna machirire tsana kamechitaura kuti imimi nekuti makaunzwa natete vangu takaramba tomudana nereri chataramba ndechekuti muda kuti admin pateni panapa tsana vangu vachishaike na vana mbondikovatika zvamuda kuita amutonge panapa handiti chakanyanya kushaisha kuti musvike pakundovatika chii tsana vangu uchapa tsani uchapa upi dai matomwira mubhodhoro izvo zvazvo zvinani pakumwira mupoto kuri kuti kumwa mandendera hwawa mumupoto uchapawo uchapa tsana saka muchindudza kuti imimi mukusiya bhebhi renyu mukadzi wenyu makachata naye at your house. It's none of your business. It's our business. Because none of your business. This is your business. This is your business. Uteke sama poto yo. Sota zina basi. Ndakati kusia mkadzi wako. Handiti. Uchiya kuzo. Ati vumaika kuoneswa zvunzvo. Leo kumakuoneswa shamani. Vumakuoneswa. Iwo kusia mkadzi wako uko. Munyuwani musibati mbebrango. Uchiya panapa kuzomingirana tsano na tete. Yo na tete wako kusia 6 years. Handiti. Saka akuita uchapa ndoupi? Arubva panapa adana natete wangu uenda kumba kwake unodana namudzimai wake munhu wani saka akuita uchapa ndoupi the same muromo wauri natete wangu ndo the same futi muromo wauri kuenda nawo kumukadzi wako saka akuita uchapa ndoupi ndiani umwe ari kumwira mupoto achimwayo kumwa kudi siyana neupenyu hwangu iwo ziva zvinhu zvaukufambira woziva zvinhu zvaukuita handiti kana zvakufina remove yourself here atiudze ruzvo kuita panoenda uchiti gumbura each and every day you talk ring yemuchato handiti uri kutadza kufunga chete ngoti ndofa kuzvinini pisa sevanhu semunhu ari pamba pevanhu inda usingaoneseki unokuwa mari ndokumanija mabhizinesi atsanwa ndowakudi inini nemitezo hapana muridzi wepano muridzi wepano pano hapana robuda kusaga kaizvora vanhu vanobuda mugurupu ka ndiwewo number 58 ndiwewo mugurupu iyo haumo mugurupu ura kuzama kuzvipfekedzera pa 57 but hai nini manje ndichada kuteedzera ibhozi imakadhakwa ina handina ndikatoramba ndikutedzera manje ndenda kutoshandiswa nedoro mukadzi wako ndeyakadhakwa bozi akusiya uchiyakumu kuchifambi ndiyakadhakwa manje kutodakwa seiko kana ndakataurana naye kuti zviitike kudani nachembere aiwo mukadzi wako anotaurira chembere mombe chembere yani mukadzi wako ataura nezvezvina musoro tira kutokuudza rasi mukadzi wako ataura zvezvisina kana nemusoro wese that's why you here mugara womunani kupi uragara kupi uragara kupi iwe urauzipa kugarewo iwe gara pasi ausimunga pachamani izve chamani ina ndiwirira nefodla ndiri munhu wekuchechi please ndirespecte iwe baba ndiwirira nefodla munhu wekuchechi saka warundiudza kuti iwewe which is chivi chikuru ndechipi fodla uda kutiza fodla wamukwasha uda kutiza fodla wakatadza kuziva kutiza chihure chihure ndo chawatadza kutiza wada kutiza fodla unoshaisha iwe unoshaisha tinokuudza izvizvi unoshaisha aiwa mutauri mutini bye ndotokubaya chama uri mudheni muno kana usinga uri mudheni muno you under arrest of this house uri mukati mefamily yedu wambotoona tichikukoka kudheni kwako kuti hapana patizogara zviteseni noda kuti paka mashoko ekutaura ndowatingadoro unokukokotira kwaidoro utadza kutiza chihure uda kutiza fodya oendonamata wauda kutiza chihure utadza kutiza chihure uda kutaura kana zvakubhowa papana izvezvi tete vangu izvo mira urikuona dorero ratotengwa nechikomba chitori nemari urikuona ratengwa nechikomba chine mari kudii chikomba chatete vangu chinotoburisa mari chekufamasi cheche chatotenga dorero
nyangwa visa mimba yavakaningirina yavakatodzesa mwana ndochatangadora tozoti ane mota kwete uri kufamba neshoka uri kutomirira bhutsu zokutosanapa ndimi kutaurira kuti doro uri kutaura vatotonyo akamira pa munozvitaura zvomukutaura tete vandanana gadhi nebhasikoro urikuwa gadhi unotora nebhasikoro toonani wauridanananai unofura pana manhewo konzoti mufensi wavo ane GT6 Samsung P38 yanofamba naye achipakapa wakambofamba neSamsung P38 zera rako unoziva mota imbondiudza kuti mota wambofamba nemota yozvokusvika paunyadzonza kuti munhu anofamba nemota Samsung P38 amuritaura mozvimirira here zvitaniso kwete zvako zvokuya pari kuchichengetwa ungori wokuitiswa tekutomwambaridza wakwasha chero cheuda kutonga unozvapota yakatengwa nani asi Rogers akatenga driver wagonyeta akatenga inobvunza kaona DJ unda fiti uvunze kuti akatenga mapoto ndiya kuti zvako zvoda kuti udzire hangu ndagaranda mirira vatete vako haina ndipe izvozvo manchezvo aute zvi ndite izvozvo izvo zvavo zvako izvo tingazvitsvaga izvozvo zvokuti kwai munhu aita sei kandoona tosangana unosangana nebhebhi rako usatiudza zvokuti kwai tosangana newe tosangana nebhebhi rako Uruguay tosangana ndine nazvo tosangana tosangana nebhebhi rako tosangana kupi tosangana newe pachii mirira bhebhi rako uri panze papo kana chando chakubata uchazo iyo mutsano nice. Ndio wako la mari bana. Ndio wako la mari kwa mari na watete. Isusu vana ve vanozoya hama yekufa isu. Ndivale za. Ndio zvako. Varidziwe mufi. sana. Chamari siyana nendo. Sano. Zote zinookwe. Hakuna kwenda wallet yangu yakaripo pana. Sano zvenizvo uri kwamunovhundusira vanhu vese kwanagweshe kwese uko. Sano ina ndikuvhundusira Sano. Worusa ndikuvhunduka ndoga nini? Mukura ndikuvhunduka ndege nini? Amundivhundusiri muri ndikuvhunduka ndege nini? Musa wallet yangu. Sano. Moza hakuna kumuvhundusira. Saka penyo ndiye. Penyo yamatonunga dzosera ita munda kutibira. Tipe kuno. Ananga basi na shetsa mpe wallet yangu. Usanibata. Kana uzoenda. Aiwa, usanibate. Sano ngatezo zvirikuira. Auseti munhu. Iko zvino. Muda tikona nire. Sano. Maudia. Mandidzinga panosana mukati ndini ndakenga wallet yangu ndipe wallet yangu ndini. Wallet yamasira. Wallet yamasira. Masira wallet ndini. Munobata munondibata chi. Aiwa. Tambe. Sano. Wallet. Ifoni yangu. Ifoni. Sano. Wallet makaitengerwa nasi. Manje sana ezvundu zvasiri kuzoita manje. Kuritsa wallet yangu. Matekerwa wallet na tete. Imimi makuta. Andora zvakwashanya ndika doro zvakwashanya nemota. Ndipe wallet yangu ndini. Wallet ndo yandisina kutovhura. And it's a made up search munhu. Usina search warrant. Ndipe search warrant kutadza mani search. Search warrant reudi. Rekuti mani search. Search warrant reudi. Rekuti mani search. Ndipe wallet yangu. Ipi? Ndipe wallet yangu. Tsano. Zvomoita muchinda kumapurisa. Handiti? Maita kumapurisa munhu wa search warrant. Ndonotsvage kumapurisa wallet yangu nchizo. Tasiya pana patakakiya pana. Handiti? Mapinda nepi? Mapinda nepi? Nepa dog. Nepa dog. Andi ndine key. Key? Ndachigopinda nepa. Une key. Una key wewe. Mira.
Mina. Uri papa. Papa. Mina. Auna mina. Unataka na mapolisi. Ana boy. Imu utabasa sana pana poje samaki. Tikishawa shini. Anowe samaki ndakapiwa kini. Nani? Sabura ndoka tora dudu baiki. Dunia mtoka dudu baiki ana polisi. Ai wataka. Iri biki. Makutora sasa. Murisaki. Kiribi. Ukutabasa kuti wordana na tete bana. Wordama ki. Wonovezesa. Wabamnuka kire. Ndakwana pai. Ndakwana pai. Ndirumba. Ndandire makini. Andisi. Iyo ngoni meki. Waiwana kubiki. Kiye bana kwa. Na kipiwa ni kini nene walizo pamba. Apa ni mtu pamba bana banda tano wangu ufa. Wakaona na tano wangu mfio. Una hizo. Ano polisi. Moka abo. Polisi moka tu. Ndamdenga ndo mapolisi ndo. Nguma makiba. Ano polisi. Mapolisi ndo bana kuna mewe. Neona. Choroka na usi bana kwa hivi. Mira, ane mapolisi, utapasa utachivisa kigo. Papa, pana makima ngani. Tu una sejo rand. Dipeki un. Ili peki. Kasika. Foni date twangu. Utapasa utamafoni maravi. Yo une foni. Dipe foni. Papa mapolisi. Dosa neki. Au vuna ki. Dipeki tiki ate jangu. Dipe wale jangu. Dipeki ate jangu. Dipe wale jangu peki. Dip. Kuita motivo. Dipe wale jangu. Aku utia ora dor hamba. Kije ndo patch kije. Dipe wale jangu. Utorne moso sama sokulinya ile. Ana muta. Ndaenda mboku respect aiko zvino ndo kurowa imanje. Ite sho. Kurowa imanje. Mira, wona zonda kuiti. Wasitsana vakatenge futi zingashandi bana. Tsana vatenge futi zingashandi. Dana na tutwe ngoti mhozo manjeri. Tibakiye. Ichi chikeze. Mira ipa. Tewale jam. Mira ipa. Futi. Nyepa zoda nvundudzira ina ndishi manje. Le, vanzokwa vanondipa chitewale jam. Ndoroti futi. Asi kuti murume apana pangari muti. Tanga ine futi zvichiuka dziruni vhundutse. Tsani! Emudole jangu tsani! Urude! Emudole jangu! Handina kwandinopinda, handina kwandoenda tsani! Mira ipa! Panapa! Emudole jangu! Mira ipa, usatize! Don't move yourself! Wati tiri panapa lu? Kotsani! Hey! Uruda sokuti. Oh, ndakabata pasaiti. Alright, mira itsa. Ndamata kumba. Mira itsa. Wait yourself. Urakudiyo. Washiri dziramba muno. Urakudiyo. Unaramba kusere. Ayeti tu unozwa. Iwe, ukuda udasenini. Ndikudirije. Uzamuve ndakatokumaka. Right, talk yourself. Isama kumnenga. Kulumidza kuti mufaka ndimaona film. Put your inside. Right. What did the man tell you? Amune. Wait, ndine mali ndikwe. Amune. Ako parking ya. Who give you key? Jana ko parking. Why not nema? Wakaba mdudu bana. Visa bajira tano. Kulumidza ngono kufeka work should be snap bajira. Kulumidza visa bajira tano. Fuka ndibati kasika. Batiwe. Nyama ni yenu. Butu nenda ni wana. Mkadi wako anaona mti. You under arrest already. Tata kumpa. Sonzi gahemba kule corona. Ndio swaze kuti una chigwero. Mungu ni state of bate kwizo. Ndio swaze kuti wasanitize. Ndio swaze. Tipo kama mtonzi mungu. Ndio swaze kuti wasanitize. Nditira juma stick. Kuruka kinga uze mungu. Ndio Kumrora gere. kuruka to ija mama mungu. Ndio kuti umanye. I don't think look here. Ukaanza tete kuti nini ndakuita gun shooting. I kill you food. Ndio uraje tu. Manya tu. Manya ndikairiza. Mwana ngende yiga kuita.